Hello baba mako ndinzwa. Takunzwanana. Okay. Ndanga chida kubvunza kuti marimwe zuro patakataura nemi makati chituna iko zvino chakunzwa kuHarare for postmortem. Toda kuziva kuti iko zvino makazobudirira here kuya nebhodhi yamunyaradzi kuHarare for postmortem. Ini ndakavarambira munomai ndakaramba zvachose kuti handikwanisi kuenda because vanga vaida kundidhiraivha kuti kana taakubva kuHarare weni tokona tonanga kumba kuti tigoviga mukomana. Ini ndakaramba nokuti ndinoziva kuti iye mukomana ari kuti handivigwi kana ndisina kukona mabasa angu. Saka nima hamuna kukwanisa kuenda kumochari? Mati? Hamuna kukwanisa kubudirira kuuya kumochari? Handingakwanisa reason kuti ndibatane navo kuenda kupostmortem yeHarare. Handina, ndakavarambira. Asi ivo vakakwanisa kuuya? Handinzivi, havana kana kundifonera kubva zuro kwacho kusvika nhasi. Vachigere kundifonera kuti takadzoka. Alright. Pane vamwe vanga vachiti hanzi chitunha chisati chabviswa kumochari kwachakanga chakaiswa, hanzi chaimuka chichionekwa chakabvisa zvimwe zvitunha mumochari kuti asari ari ega. Makanga mamboti mazvinzwa here izvi? Ndakangozviwa neziyana ndisingazivi kuti ichokwadi here. Zvinonzi kakambodaidzwa ishe ikoko aiti hanzi ishe vaiti anomuka anowanikwa ari panze kana kuti kurova vamwe zvimwe zvitunha mumochari. Saka ndaingonzwa ndichingotaurirwa handingange ndiri panzvimbo yacho. Alright. Okay. Pane vamwe vakatifonera vakati iko zvino zviri kunzi izvo mhuri yekwamvurumu makasenderwa text message nedzimwe nhamba dzichiti aiwa isusu tine chekuita nekupondwa kwamunyaradzi. Ichokwadi here ichi? Ndidzokorora ipapo. Alright, hanzi kune mumwe akatifonera akati iko zvino kuri kunzi kune munhu akasenda text message kwamuri mhuri yekwamvurumu achiti aiwa ndine chekuita nekupondwa kwamunyaradzi. Ndinogamuchira izvozvo, handina meseji yacho. Asi kuti vaitaura tiri padare remadzishe ndo vaitaura havo vachiti vari masuspect avanoziva origin rine mapatsi vanokuziva but still kusvika nanhasi hatisataona action iri kutorwa nemapurisa. Origin kuti vatizivise kuti vabata vanhu vakati hakuna shoko rakadero. Saka zvekutoti zvemeseji izvi zvekuti makasenderwa meseji nezuro ndezvekunyepa inhema? Aiwa, handinambosenderwa meseji. Okay. Vanhu vanga vachida kubvunza ivo vari kuti ko mbudzi dziya 5 dzainzi dzichafanira kubva kumhuri yekwamvurumu kuti dzitwe muriwo usiri mubhadharo dzakazouya here? Hadzina kuuya. Nemombe yainzi mombe nembudzi 5 hakuna chati chauya nanhasi. Ndofunga hameno kana kuti vakavharwa nemapurisa here kana kuti chii. Havana mbouya vanga vatosainirana nemapurisa. Mapurisa vakatovatora kuti vanoita maclearance nekuti mombe itakurwe uye gokwe kuchiroma kwacho kwamvurumu. Nanhasi hatisati tambonzwa shoko kana kuona vanhu vanosvika. Saka ivo kubva pamakasangana kudare kwamambo Jelele mhuri kwamuchechetere haina kuzombouya kuti itaure nemi kana kugara nemi pasi? Havagere kusvika nanhasi. Havana mbouya. Saka iko zvino chitunha chaakuno kuHarare kupostmortem? Handisi kuziva kuti chiri kuHarare here kana kuti chakadzoka kuko. Because ponzi yavo yanga iri kumuruka zuro nemambe vachiuya kuHarare vagoita postmortem vobva vadzoka zvikare. Saka kudzoka kwavo vaida kuti vakadzoka ikoko vonanga kuvhileji yekwamvurumu kufemi yekwamvurumu vototi chengetai munhu. Saka isusu takaramba kubatana navo kuti tiende kupostmortem. Alright. Vamwe vanobva vati saka muchazoziva sei kuti postmortem paichaitwa munenge musipo, muchazoziva sei kuti ndezvipi zvakaita kuti munyaradzi afe? Izvo tinoudzwa zvinozikanwa nemadhokota anoita postmortem
isusu semhuri tingazonobvunza here kuti postmortem yakabuda sei, vanotiverengera kana vari vaendisa. Inozi chakatinetsa kuti dzokorohwe ndechekuti munhu uyu mupinguri wanga une shinda yakasona pahuro napamusoro peziso nekugotsi. Ari masaini ekuti shinda iyi yakaitwa kuchipatara asati aenda kupostmortem yeBreuer. Ndo mastatement aitaurwa nemukamuchengeteri vachitotendeka kuti akatombochengetwa paseri pemusha rinove dongo paseri pekiriniki. Saka isu hatina kuziva kuti pakiriniki ipapo ndo pana nesi vakaita here kana kuti akaitwa kukwekwe kana kuti akaitwa kupi, hatina kunge taziva. Iye yanga yefollow-up yemapurisa but kusvika nanhasi hatina information. Okay. Pamakambotitsanangurira makati imimi mapurisa havasi kukwanisa kuita basa ravo sezvo mava kutoziva kuti mabusinessmen ari kutaurwa nemufi ndeaya neaya. Vakazomboedza here kubatana kuti vakwanise zvakare kutsvaga businessmen uyu? Hakuna, because kudepartment remapurisa ndo vanoziva kuti vave pachizero chipi. Inini semuberekiwo handaikwanisa kuti ndiite follow-up kumapurisa, but istatement idzi vakadzoudzwa, but tiri kuona hatina kana shoko ratinaudzwa kuti vave kuchitoki here kana kuti vave kujere vakanotongwa kukoti here, hatina zvatiri kuziva. Okay, vamwe varubva vati haiwa hakuna mbudzi yakataura, manyepo amakutipa. Imimi semhuri ndeupi umbowo hwakakwana hwamungatiudzewo kana kuti hwamungatipe kuti tiudze vanhu kuti aiwa chokwadi mbudzi yakataura? Semunhu ari kadistant kubva kuarea yacho, inini ndakangonzwa ndichitofonerwa kuti pane mbudzi iri kunanga kune vanhu vane mapatsi, mbudzi yeblack ine size iri pakati nepakati, yaifamba ichikomplaina mapatsi ichiti ndoda mapatsi angu, yaenda pane musha ndoda mapatsi angu. 33 ndobva yaenda kumusha kwavamuchengeteri ikanoreva mapatsi ayo, ichibva yatevera road ichifamba kudzoka kwanga kakakandwa mukomana uyu pagomba. Yasvika kugomba handingazoziva kuti yakazonyura papi, but mastatement iwawo ndayaudzwa nevanhu vanga variko vachitoiteverera ichifamba ichitaura vachitoiteverera vari gurupu. Okay, saka iko zvino mashoko enyu ndeyekuti kudii, nekuti tikuona kuti vanhu. Hello. Okay, mashoko enyu ndeyekuti kudii kumhuri yeZimbabwe tikuona kuti nyaya munyaradzi iri kuramba ichienderera ende yakubuda nemamwe matanho akasiyana siyana. Imi mashoko enyu semhuri ndeyekuti kudii? Isu semhuri hatina action yekuti tingaviga munyaradzi. Panotisunga ndepekuti anoti handivigwi mapatsi angu asina kukwana, plus rudzi rwangu hamuruzivi. Saka isusu kuti mhuri yeZimbabwe inge ichitsanangudzawo kana kuti muono wainoona, ngavabudise muono wavanoona, because iri munhu wachirudzi rwedu ende anotaura achiti anogona kudzosa mhepo dzakaipa kuparadza dzinza rekwamvurumi. Saka ndingangoti ndandingada kuti mhuri yeZimbabwe izive kuti mhuri inosvika kuma300-400 iparare nokuda kwemashoko ekukanganisa kunoviga munhu asiri ukama kutenda kuparadza mhuri. Tinoremerwa ipapo. Okay. Sasekuru emufi pari kutaurwa kunzi dzinza rangu hamurizivi, hamukwanisi here kunyengerera muzukuru wenyu sezvamakambotsanangura kuti makanga muine ukama hwakanaka, kuti akutsanangurirei kuti dzinza rake riri kupi? Izvo akanga ataura iye achiti kana mandiviga ndadzorerwa zvinhu zvangu ndinokutungamirai toenda section 9 yegweruko, then ndokuratidzai pane hama dzangu kuti inini mugocheneswa mukati medzimari dzakasara pakachadya baba vangu,
nokuti havana kunge vabvisa chinhu, vakangoita tsakirai kuno vachibva vaparadzana namai. Saka ndina kutungamirai kuti munoonana neukama hwangu. Okay, ndozvaakataura. Ndozvaakataura. Aiwa, tinotenda baba nesaidhi ramatipawo renyaya yamunyaradziri kuti vanhu vave vachiziva kuti iko zvino chitunha chamunyaradzi chave kupi, chii chataakufanira kuita, mhuri iri kurongei. Tinotenda nezvamatipa. Ndinotendawo. Alright. Aiwa, mazvinzwira mhuri yeZimbabwe, ndanga ndichitaura nasekuru vamunyaradzi vamvurumu vachititsanangurira ivo kuti iko zvino bhodhi yainzi iri kufanira kunge iri muHarare for postmortem nezuro, asiwo vari kuti handina umbowo hwakakwana nekuti handina kukwanisa kuenda kupostmortem iyi nekuti semhuri yekwamvurumu hatisi kubvumirana nazvo. Rega mapurisa aite basa ravo. Chizosangana muzvirongwa zvinotevera. Zita ndiElizabeth Nyagwe, Sly Media TV, Building Bridges. Thank you.